uye ndataura kudhara mwanakomana wake Dr. Matsimba Mazanga atoenda kuuniversity akasiya university nini munhu wanga achiita law apasa zvikuru vamwe vanofunga kuti vanhu vakaenda kuhondo madoko havazive kuti avo vana venyu vakangobva mudzimba umu vaitogonesesa vatova vazhinji ndo vakaenda nekuti zvanga zvapinda mumweya wavo chibudikidza nevanhu vakaita samutuma Paul Masha. Ende tichitarisa baba isu sema veterans tinoti munogona baba makasimudza wenyu mwana nemadzidzisiro enyu kuti aende kunozvipira kusunungura ruzhinji rwevanhu. Like father like son, membwe rudzi inozvara mwana ane ruzhungu. Saka tinoda kuti chechi irambe yakabatana. Sehurumende tinokoshesa kubatana. Tinokoshesa kuramba takasimbisa basa guru rakatangwa naBaba Masha. Petition against illegal sanctions. Because he could not countenance grave injustices being visited upon the people of Zimbabwe by the vindictive West. He loves the African people, Baba Masha. And he has religiously devoted his entire life to the African people. Africa yedu! Africa yedu! Now as we celebrate his life and divine commission, kutuma kwake na Jesu, we pray for our country Zimbabwe. We pray for its leaders. And more so, let's all pray for His Excellency, President wedu, Dr. E.G. Mnangagwa. Maria ropafadze nyika yedu, ufumi hwayo usimukire, kuti 2030 sevision ya president wedu tinge tava an upper middle income society by that time. Noramba tinamatira kuti share vatirwire padziva mupengo tiriko ino mona takotaura takasunga miromo toda kuramba tingonamatira asi regai nditi president wedu nekubudikidza nekumusimudzira mumunamato nevisionary way yavanoona zvinhu zvese vakamhanya kuti vagadzirise kuti tirege kufirwa nevanhu vakawanda. Ngatingobatanai pamwe chete kuti tirwise kuti COVID-19 ipere, vanhu vaite mabasa avo vakasununguka uye variritire mhuri dzavo pasina zvimhingamupenyu. Ndogumisira ndichiti zvino chechi inofanira kunamata nerunyararo nerugare seshoko raMwari rinoti, iwai nerugare nevanhu vose, kunze kwazo hapana angaona Mwari. Tinotenda Mwari mutumwa wedu mupenyu uye aripo. Tinotenda Priesthood Council, vanakomana venhume vari pano ndio utungamiri kana Archbishop asipo. Makorokoto Priesthood Council, carry on the legacy of Paul Masha. Varangeri ngaiende nyika dzose, kune nyika dzose kuti vazhinji vaponeswe. Vakomana nevasikana vemedia vari pano vese vanouya under ministry yangu. Ndataura kuti tiri vana veZimbabwe, tino vakomana nevasikana veZimbabwe vanotapa nhau. Chinodiwa nekubudikidza neSecond Republic kunyora mastori ari etinoti pachirungu factual, kunyora mastori ari balanced, kunyora mastori anoita kuti vanhu vabatane.
kunyora mastori anoita kuti mhuri dzisaparadzana, kunyora mastori anoita kuti community dzisaparadzana, kunyora mastori anoita kuti machechi asaparadzana, kunyora zvinoita kuti senyika tidade takabatana pamwe chete. Inisa Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services, handina wandinosarudza ndiri pabasa iri. Ndinoshanda navo vakomana nevasikana nekuti vanoita basa guru mufunge. Dzimwe nguva vanogona kungotarisirwa panenge pakashata chete, asi chokwadi ndechekuti vemedia ndikangotaura chete nenyaya yedziwampengo inonzi COVID-19 vanoita basa guru, vakaita basa guru zvikuru vakomana nevasikana rekudzidzisa vanhu veZimbabwe kukosha kwakaita kuzvichengetedza kuti COVID-19 irege kutipedza. Zvese zvinoitwa nekubudikidza nevemedia vanoita inform, educate and entertain people. Saka ndinoda kuti muzive kuti vari pano kusimudzira mweya wechechi yepaMwazha. Naizvozvo ini saminista wavo ndinoramba ndichingovadzidzisa, ndichingoramba ndichitaura kuti basa ravo nderekuparura mashoko anovaka sangano, muchibatsirana nevatungamiri vesangano, kutsvakurudza nekupepeta mashoko amunoburitsa kuti ange ari anamatanidzwa. Ndinoramba ndichingotaura ndichiti sangano rino rinofanirwa kuenderera mberi murugare nemukubatana. Ndinokutendai, dai maramba muchingoramba makabatana muchiendesera legasi yababa Mwazha. Hurumende inofanira basa ravo kubva pawakatangira ipapo kusvika pari zvino. Chatinoda kuramba tingoona chechi ichifamba yakabatana. Tinotenda neukama hwakanaka huripo pakati pedu sehurumende nemachechi. Tikiramba tifamba tese kuti tifambise mberi basa rekuwandisa magariro evana veZimbabwe. Vahurumende ikaita yega nyangwe zvipi nezvipi, asi vanhu vasina vanovabetsera kuwawandutsa spiritual. Tinoona kuti mari zvavo sanonetsa kusvika pari. Ndosaka ndiri kukoshesa basa guru ramunoita, nokuti tabatana pamwe chete nehurumende woche-koche, nyika inobudirira yongoita mutserendere. Pano ndaramba taura nokuti ndanzwa moto wakuda kutobuda mufudzi. Regai ndipendere ndichiti ndinokushuvirai mhemberero dzakaropafadzwa uye mangwana izuva guru renyu muchipemberera kusvitsa makore 103 103 years yekuzvarwa kwaarchbishop mutumwa Paulo Mwazha weAfrica. Afrika yedu, Afrika yedu. Ndinokutenda, ndinokutenda hururuko.
Amen.